Nyaya yeHerbert Chitepo School of Ideology muri Zimbabwe yazonetsa manje nekuti muri Zimbabwe tinoona kuina Mukwananzi atozosvika pakutaura ega akati vakomanaka nezvamuri kuona mufananidzo nekunaka kwakaita Herbert Chitepo School of Ideology dera riri bank kana kuti hospital center inorapa kana cancer adi Zimbabwe inge yakabudira tingade tiri kuseri zingatomboiti muri Zimbabwe sisa muri kuona mapicture aiwa chinomwisa mvura chikoro chacho aiwa asi pane mashoko atagwa naMukwananzi panapa sarabina mashoko aya nokurudzira chibva subscribe wolike wotina on the bell icon ungambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live nokuti panapa iye Mukwananzi andozouya achitozopindura unomwe munhu angatokomplainawo panhau yestructure iyi achiti imagine if this was a hospital or a cancer center in Zimbabwe but no, it's a school of ideology. Achiti panapa hanzi school of ideology kuti chikoro chepolitics, chikoro cheZANU-PF. Hanzi nekunaka kwacho kwachikaitaka dai yanga itongori center kana kuti inoita kana nyangwe bengi kana hospital kana any other chino add value to the community. Asi mboti tikade tiri kuseri ndo mashoko atogwa naMukwananzi aya muri Zimbabwe. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko aya aiwa pamusoro peHerbert Chitepo School of Ideology munoti kudii pamusoro pacho chikoro ichi muri Zimbabwe. Pine mucomment section medu tize mafungiro enyu musakano subscribe kulike noturn on the bell icon. Tirambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.